Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome 2.5 Creative Studios chitubu checontent chitubu chisingapwi chitubu chinonwiwa nemunhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka kuti pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wango wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, zvamanje manje ndokufambira nyaya yehombe yavhurwa nemasupporters eZanu PF. Handizoziva hangu kuti problem yataita ndeyekuti taane vanhu vakuru vasina kudzidza here kana kuti taane vana vadiki vasina kudzidza. Ma1 panapa da kuti ndikuplayire video muzvionere mega. Mukuru achitaura, mukuru akandati mukuru is just an elderly name, respecta munhu mukuru kuti mukuru wangu kana kuti mukoma wangu achitaura panapa kuti hanzi kwakavhotwa kunzi ndiani angaite chairperson weSADC. Vanhu vese vakapfugama vakashaya kuti toisa ani, hanzi pakazosumudza wani akati ED. Ndopawe paunoona bhaibheri richitaura kuti hanzi vana vangu vaparara nenyaya yekuita sei yekushaya zivo, vanhu vangu vaparara nenyaya yekusaziva. SADC chairmanship yaiyeka chigaro cheSADC chaichi chinochinjanwa nyika dzese dzemuSADC. Saka yangosvikawo nguva yeZimbabwe kuti titese tichigarewo. Hakusi kunzi kwakavhotwa, hakusi kunzi there's something special or something unique about President Emerson Mnangagwa. Aiwa, hakuna zvakadaro handiti. But kana information yakuzosvika kuvanhu manje inosvika ichita kunge panga pane election or competition between ma-Southern African president. Ndo problem iripo. But zvisinei, sezvamunoziva pachitubu isizofamba nedingindira rekuti hombowo tinokuratidzai hombowo moita sei mozvionera mega kuti aiwaka uyu ari kutonyepa akawe, uyu ari kubhaisa uyu handiti. Saka ndoda kuti ndiplay a video mozvionere mega. But before I get into that video, ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate panhamba dzangu idzo dziri kubuda pascreen idzo handitika. Toita sei tofambira nyaya dzacho, zvinhu zvacho zvoita sei zvoendeka handitika. Rongekai, ngatirongekei. Ndogara ndichikurudzira vanhu kuti ngatirongeke. Mari haigare mumba, mari inogara mubank. Saka kana une passport uri kuchero nyika ipi zvako, bata Michael. Wotaura kuti Michael, ini ndoda kuvhura FNB bank account, passport yangu iyi, madetails angu aya okuitira mudiginyira wacho. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka, zvinhu zvako zvofamba handitika. Hapana kana chakamboshata and hapana kana chitsotsi chinenge chiripo handitika. Munhu anofanira kuti arongeke, zvinhu zvake zviite sei zviendeka handitika. And then kana uri muSouth Africa, mugaro wemuSouth Africa, vhura une kambani yako, ngainge ine mapepa. Muri ngoziva home affairs iri kunetsa izvino zvese zvinofanira kunge zvine mapepa. Ndo patiri kuti bata Owen ndiye anokwanisa kukurejistera kambani. Akurejistera kambani omva aita sei, omva akuvhurira bank account yeFNB futi handitika. Saka ndo manhamba ekuti unofanira kugara unawo iyayo, ndo manhamba ekuti unofanira kugara unawo iyayo handitika. Gara une nhamba idzodzo, zvinhu zvako zviite sei zvikurerukire. One day unozodzida, one day unozoda kudzishandisa handitika. Saka gara une nhamba handitika. Saka rega tipinde munyaya yedu. Vanhu vari kuuya kuinbox kwangu muchitsvaga mamonya. Ndikukuonai mamonya aripo, vakomana vesecurity varipo. Kana wakavharwa mari, pane munhu akakutsotsa asi uda kubhadhara chikwereti chako, aiwa mafia riripo baba, rinoita sei rinofambira nyaya dzacho. Zvinhu zvako zvoita sei zvorikavwa handitika, because pane vamwe vanhu vada kushandisa chisimba vachivhara vamwe vanhu. Saka rega tipinde muvidhio tinzwe kuti zvakamira sei. Uyu mukomana ari kunyepera vanhu vakuru achiti chii? Vedu ndavakutaura politics
president vedu vari kugadzwa kuva sadhaki chair. Sadhaki yose yakaungana ikatoisa ani leader. Sadhaki ikadzose dzemusadhaki. Ndomba dzagara vana Ramaphosa vakadai, vanani vakadai, tokagani naye veduwe. Botswana yatambura kai umwe akati uroko modani idi umwe idi president vedu vari kugadzwa kuva sadhaki chair muna August. Saka president vedu vanenge vapresident weZimbabwe vakuita mukuru wesadhaki. Saka ndoda MC wa president ne-MC wesadhaki. Chokupedzisira vakomana, zviriko here zviri kutaurwa nemukomana uyu? Zviriko here zviri kutaurwa nemukomana? Rega tishangidze clip racho tiri analyze. Hanzi pakanzi anoda kuita mutungamiriri wesadhiki ndiani pakashayikwa kana munhu wani. Vanhu vanzwa nekunyeperwa vavashemu. Zvinondonzwisa tsitsi. And ogona vanhu vacho vanenge vasina kana information, vanenge vasina kana data, vanenge vasina kana, and vamwe vacho vanenge vachitoziva but vanenge vari ignorant, because problem rataita manje vanhu vemuZimbabwe, we are very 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 ignorant. Ukazongoona uchingodya nemhuri yako unenge uchitoona kunge zvinhu zvese zviripo, but uyu ari apo, uyu mukuru uyu amenoti anonzana, handisi kuona hangu face yake, but uyu ari kunyeba, uyu ndiye munhu ari kunyebera vanhu uyu. President vedu ndakutaura politics. President vedu vari kugadzwa kuva sadhaki chair. Sadhaki yose yakaungana ikatoisa ani leader. Sadhaki ikadzose dzemusadhaki. Ndomba dzagara vana Ramaphosa vakadai, vanani vakadai, tokagani naye veduwe. Botswana yatambura kai umwe akati uroko modani idi. Ndambochitaura kumashure, rega ndichitaure futi panapa zvinyasobuda pachena. Chigaro cheZimbabwe, temu yeZimbabwe ichipera, chiri kuenda kune imwe nyika. Hapana chakambokosha kana kuti chinoshamisira kuti Zimbabwe ndo yagadzwa kuita SADC chairperson. In fact zviri kutonyadzisa nekuti munhu ari kunzi akabirira ma-elections, iyo SADC yacho yavari kuti ma-elections emuZimbabwe anga asiri free and fair. Munhu ari pasi pema-sanctions ekunzi haakoshese kodzero dzevanhu ndiye wobva apiwa chigaro chekunzi SADC chairperson. Ndopandai papa kuti gore rino iri gore redhomo, igore rekungoti zvinhu zvofanira kunge kungoitika, vanhu vachingomakisa, vachingomakisika, vanhu vachingodhomoka zvisiri izvo, zvichingobuda zvakadaro, zvichingoenda zvakaita zvakadaro. Ndo gore ratiri, ndo nguva yatiri inoyi. Ndosaka muri kuona zvinhu zvakadai so zvimwe zvichiita zvichiitika. Saka inenge iri plani yaMwari kuti zvinhu zvakadai so zviitike, kuti zvinhu zviite zvifumuke, zvibude pachena, mozozviziva, mozozviona kuti apa pakaita sei pakashata. Rega tipedzise tinzwe mukomana. Umwe idi. Saka president vedu vanyama vari kugadzwa kuva sadhaki chair muna August. Saka president vedu vanenge vapresident weZimbabwe vakuita mukuru wesadhaki. Saka ndoda MC wa president ne-MC wesadhaki. I think mfesu panoitwa kana musangano weZanu PF kusaidi ikoko ndiye anodedzwa kuti aite MC. Saka akutozoona kunge hanzi ndienda MC weSADC. Vanhu vanzwa nekunyeperwa baba. Zviri here zvinhu zvakadai so. Siya comment mucomment section wotaura kuti unozoonawo sei, unoionawo sei nyaya yakadai so iri kutaurwa nemukomana uyu. Aiwa uyu avhura hombe uyu. Avhura hombe chaiyo handitya. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, ndo video ranga nangokubatira ndokuratidzira kuti hama dzinodikanwa, hama dzedu kumamisha uku dzanzwa nekunyeperwa. Saka kana tiri mumafamily group memwe, potaiwo muchikanda link re.5 vanhu vachionawo content yechokwadi, content isina kuita
isina kudilutwa, content yakanaka, content yakachena, vozivawo zviri kuitika, kwete ungoswera nyeberwa nemunhu wani anenge achizviita kunge ndiye ari kuziva vamwe vese havasi kuziva handitika. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti thank you for watching and thank you for supporting 0.5 Creative Studios. It's bye for now.